yakati urikuroka nemuningina wavo kaanonzi Abisha regatinzo Abisha achipinda kamudariro kana kuti Abisha Magaya ndiri muningina wa Kumbulani Magaya takaberekwa kuMondoro mubhukure kwa Matenga. Kumbulani akaberekwa kuMondoro mubhukure kwa Mpamba Wachki kwa Nyamweda. Kumbulani akaberekwa gore ripi? 1968 asimwedza nchasivi. Akaberekwa tiripo 9. Wekutanga ainzi Emma, wechipiri aive Fani, wechitatu Gamuchirai, wechina Kumbulani, wechi 5 ainzi Su, kuchitevera ini Abisha, Koti Jenny, Dorothy naTinei ndiyo kupedzisira. Vasikana vangani? Isaka vasikana wari wanga varipo 5 vakomana 4. Aiwa zvinofadza chose. Baba vananzani? Baba vainzi Zebedia Gibson Magaya. Amai vainzi Sophia Murembeni. Vachibva kupi amai? kuMondoro. Vese vanga vari kudunhu rimwe chete ko? Kudunhu rimwe chete. Waiti. Baba venyu mimi ni mhuri yekwana Magaya. Ukama wacho ngokamira sei? Wangu atina ukama nana Magaya varipo vabati vaJehovha. Asi kuti ukama wedu wakaumbwa nekunamata. Ini ndainamata chechi yanzi United Apostolic Faith Mission inotungamirwa naBaba Jonera. Yaitungamirwa naBaba Jonera manguva yacho iyoyo pamwe chete naMukoma Kumbu. Saka mukufamba tichinamata nevamwe kuMondoro ikoko tichiita mapungwe nekudii ndo patakasangana nana Mukoma Wise vachinamatawo ikoko vechechi inonzi Zvirevo here kana kuti Zviratidzo nchinatsokuziva asi inotungamirwa naBaba Murerwa kuGoromonzi. Inini ndokukasira kubva ndauya kuno ndokusiya Mukoma Kumbu vari kumusha. Vachizobva kumusha Mukoma Kumbu vaita basa rekuvaka ndokuzonzwa vakuti ndasangana nevakomana vandiri kubata navo basa raMwari asi tafunga kuti tiite zvekurekodha. Ipapo nguva iyoyo munhu wavakataura nezvake ndiWise naTimothy naChris Chinomwe akashaya. Vamwe vakazongovapo kunoti Sekuru Tavengwa Samson naJembere aitidza Osho ndo vamwe vandoziva naMukoma Mamuroti pakuvabati vaJehovha. Ukama hwedu wazodai Kumbulani anozviti Magaya nekuti baba wedu isusu vainzi Zekiu Magaya asi vachibva kuZambia. Saka isu tinoshandisa senemi kuti Gibson kwete Magaya nekuda kuti chitupa takazochitoreswa nemuning'ina wasekuru vababa atobva kuZambia kuteera kuno ndobva achitoresa chitupa akatoresa baba chitupa. Baba wavo vasina kuvatoresa chitupa because vaishanda kumapurasi vanga vari kuka nguva iyoyo asekuru Hansen ndokutoreswa chitupa baba nemuning'ina wababa wavo ainzi Gibson ndiani senemi yatiri kushandisa nhasi asi baba wavo Zekiu Magaya asekuru vedu isusu. Ndokuti Magaya kunobuda pana Kumbulani. Okay, so kuna kuti pakabva paita coincidence yemasenemi ndobva zvangoenderana. Zvaenderana sekudaro kumba kwana Wise kuna Abisha anova mukuru kwandiri. Zvakare futi wangu. Inini ndiri Abisha zvekuti vaite vakabva kuno kwaituda kunona amai Abisha vaigona kutadza kunzvisa kuti vari kuti varida kudzika kumusha kuChivero here kana kuti kumusha kwaMashayamombe. Zvaikonfuse. Yes, asi vaingozvitaura so simple atoda kumbonona amai Abisha kuti mugobuda vari group. Kuti vakadzika kwaMashayamombe vakaona muchembere kokouya kuno kuMondoro kumiri voona muchembere vokwidza uya kuno kwaRarare kuita basa ravo. Saka kureva kuti ukama panga pasina asi ukama wakazobatanidzwa nebasa raMwari nekunamata. Aya pari kunzwisisika ipapo. So kureva kuti Kumbulani pachitupa pake pakanzi pachitupa chake chakanzi Kumbulani Gibson. Akakurira kuMondoro.
tiri kumusha ikoko kubhukure matevenga. chikoro chakakatanga Chikoro akatangira kwamarowa asi kuri kuchiviro kwakare ikoko. Tikabva panyamweda apa totikwidze mbichana kumusoro kundo kunonzi kwamarowa pane chikoro chinonzi marowa school ndopakatangira grade 1 kusvika grade 3. Grade 4 akazonoitira kuSt Saviours. Grade 4, grade 5, grade 6, grade 7, form 1 neform 2 yake akaitira kuSt Saviours. Ndopa akazomira kuenda kuchikoro mari dzichishayikwawo kudai nekudai nekuda kuti baba vanga vasingashandi nguva iyoyo. Ndovaita sei? Ndopa akatosiya. Takungofamba itu tichiita zvekunamata tichidzoka kumba tichingoitawo kumachechi tidzoka kumba nevamwe pamwe chete. Ndonguva yakazoti ino ini ndafunga kuti ndiite zvekuvaka. Saka ndakumbonotsvaka basa. Mukuvaka imomo ndopakanosangana na mukoma Wise vachizoita zvavanga vachiita nana mukoma Timothy vari kunotona. Zvinoreva kuti ivo vaita zvekuvaka vana mukoma Timothy vaitawo zvekuvaka nekuku. Ndobva vasangana vaita chinhu chimwe chete. Iye ndimagaya ava ndana magaya ndobva vaita same family kusvikira nanhasi. Aiwa pari kunsika. So kureva kuti imimi pavakazotanga kuita zvavo zvekuimba izvi mimi makutongomanyawo nerimwe rutivi avachiita zvavari kuitawo. Inini ndakatozongouya saka ndiudza kwavari ndechekuti ndakarwara ndiri kumusha ndikubva ndauya kuno kuHarare kuri kuseni nebhazi. Ndobva mai vafona vachiti mukomana ndauya naye asi ari kurwara hazikwanisa kana kufamba. Bva mukoma kumba nditi vati mukomana anonetsa nokuti anodhakwa anogona kunge akadhakwa. Zvikanzi aiva asi haana kudhakwa imbouya muone kuti mukomana ati sei. Pachiva chinitakura apa chienda naye kuchipatara mamboputsa manonoka kuya nemukomana wekuchipatara bhozi ane cerebral malaria. Ndikubva ndarapwa. Ndichipedza kurapwa kuWest End kuchipatara kwandakaadmitwa ndibva ndaenda kumba kwamukoma Wise ndikapepwa namai guru mai Alvin kusvika ndasimba. Ndichingosimba ndobva nditi mukoma Alvin iWiseman mangwana uri kuenda kubasa nevamwe. Ndobva ndatotanga kuenda kubasa kunotengesa makasetsi kumasasa. Zvekwake kwakafomiwa group nemamiriro amastructures avo inini handina chandinoziva ipapo. Asi vakangonditora vakanditi unofanira kuti uende kubasa nevamwe. Kama imimi chikoro chenyu makafunda kupi? Ndakafunda kuSt Saviours Marisamuka School iri kuMondoro ikoko. Makaberekwa gore ripi? Ndakaberekwa 1971 2 August kuMondoro ikoko. Ndikadzidza grade 1 yangu paSt Saviours ipapo kusvika grade 7. Form 1 yangu ndikaitira ipapo kusvika form 2. Ndopa ndakazorekedza kuenda kuchikoro ndibva ndatongotanga kutsvakawo zvinondibatsira kudai nekuti chakatimisa yange ingori nyaya yekuti mari yekuchikoro zvekuti even certificate rangu rekuchikoro regrade 7 kuti ndiritore ndakatozongoripiwa because baba vanga vasina kubhadhara mari yeschool fees. Zvozongonza asakatomachengeterei paiva namacertificate avo patova nenguva futi because paraitodiwa nguva yandakatanga kuda kuti nditsvake basa kudai nekudai because raitomboshanda nguva idzodzo ndanga ndisina ndaingova nekaphotocopy kayake ndandina kuriwana ndakatozorwana papa izvo poti mapepa futi amukoma Kombu ekuchikoro akatozouya ivo vatosiyana nazvo futi zvekuchikoro zvacho zvokuti vangatombotarisira kuti mapepa achauya zvekuti akatozongopiwawo vana vokunzi mapepa aya ndiye mwana wokwakati saka endesai mapepa emwana kumba nekuda kwokuti vabereki vanga vasingabhadhari mari dzeschool fees. Kureva kuti kushayiwa here kwandawaisa zvikoshesavo? Ndingati ipapo inini ndoona sekuti baba vanga vasingazvikoshesi. Handitika nekuti pataiti inini ndikavaudza kana kuti kuchikoro kuri kudiwa chakati vaigona kutoda kutoita hasha dzekuti vanogona kutokurova kana kutokudzinga kana zvive zvekuti ukati ndadzingwa uchingosvika unzi dzokera kuchikoro kwawadzingwa ikoko. Saka ndodzokera sei ndisina mari unzi ndatidzokera kuchikoro ukatoramba makutodzingirana shamu yatovapo makutodzingirana ukatodzokera kuchikoro vaikusiya vapinda mugedhi yechikoro iva vapinde mugedhi macho vanocha kuti vachingopinda vanotanga kubvunzawo nemubvunzo uda mari vana vatadzinga ava saka vabva vapfuurira votoenda vokusiya vakadaro. Saka kuchikoro kwacho kwaikutongoenda zveshungu dzekuti unongoziva kuti pamwe ndikaendawo kuchikoro zvichazodai nekudai asi zvese zvakangonowira pasi. It's like even Kombu munhu anga ari bright zvakanyanya kuchikoro aigona. Inini naRichard
naishmael chisese anova muzukuru ndisu taitengesa makaseti tichinotengesa tichidzoka tichitengesa tichidzoka. Asi nokufamba kwenguva makazoona maitiro anga kuita basa ravo ka? Hongu basa richiitwa nekufamba zvakanaka zvakadaro. Inini ndakazenge ndiripo pandikaparticipatawo paalbum rakanzi ndinobva kwamuri, ndinotoripo nemufananidzo wangu uripo ipapo. Rinova takaita nguva yavakaparadzana naBaba Jaramba. Baba Jaramba vachitiwo vabata Jobva igurupu rangu, ivo vachiti no isu hatisi gurupu remunhu. Vakasara Baba Jaramba vana Sekuru Tavengwa vakaita gurupu ravo, asi Sekuru Tavengwa tanga tatorekodha navo album rakanzi ndinobva kwamuri, ndokusaka varipo paalbum iroro. Tarekodha album iroro Sekuru Tavengwa vakanga vatobva. Tarekodha album iroro takazongoti gare gare kwenguva ndobva zvinhu zvatanga kutonetsa, nekuti pakazoita pakazobuda futi album rakanzi Chiriko Chikomo. Paalbum iroro rakanzi Chiriko Chikomo handina chandakaimba, asi indaingomirira kutengesa kumarketing. Inini naRichard ndisu tanga tiri kumarketing. Saka musi warakabuda takaritengesa zvakanaka, rikaita wiki tikapedza kutengesa. Soon after that ndo pakatanga kunetsa zvinhu, mafuri markets akupwanywa nekudii nekudii. Ndobva mukoma waizi vanditi uri kuona masituation mamiriro akaita, machandiro amunoita nevamwe munenge musinganyatsowirirana. Saka ini zvandiri kuti ndoda kupa makasets 1000 ukamachaisa usadzoka nemari vanapa. Ndikati alright, ndobva ndatopuwa makasets angu vananomachaisa. Ndichidzoka kumba ndatenga tiketi rangu rekuenda kuBotswana, ndomabvira ndakaita kwabata Jova vandatoenda. Kwema musingachawirani sei? Zvaingooneka kuti maitirwo azvine zvichiitwa hatisi kuwirirana, kunyange zvazisingaratidziki hazvo kana kuvanhu nekudii nekudii. Asi waizi akazviona. Right. Abisha mfana wa Khumbulani Magaya huyo akazodzimara ati inini ndabita ndisiye. Zvakafamba sei? Akazvitambira sei? Nekuti one day ndiri kurangarira takabva kufunction yatakanoita kwaMutare tikasvika kumba tikarara. Makuseni acho ndakamutumwa notenga chingwa, ndikanotenga chingwa ndichidzoka zvikanzi uri kunowawawa. Sitarara tese kuchechi mango nditongotenga chingwa pane kudzoka, makuti ndikutonowa doro. Ndari kuwana kupi? Handakumbomwa doro ini. Anga achibvunza zvo ndiani? Ndimukoma Mamrod. Zvikanzi uri kunowa doro. Saka time yakangotaurwa zvikunzi uri kunowa doro, ndakavanonzi musamupa Gemens, haasi kupfeka Gemens. Ndobva ndatosiya Gemens reta yeienda kufuneral yaitwa kuruwa. Ndobva ndaenda paipai zvikanzi iwo hauchaparticipata pana vamwe because uratidzika kuti wakatakwa. Ndikati zvinogona kudaro semaonero enyu, but inini handifungidzwa ndakatakwa, nekuti takanorara tese kuchechi tikauya nemota tikasiyiwa panapa. Mandituma unotenga chingwa nekudzoka, handini hakutakwa hapana. Ndobva ndatongosiya nazo. Saka ndakanoti kuti ndivakwikwidzanisa navo kuti nditi handidhakwe, ivo vachiziva kuti ndakambonwa doro. Zvinogona kunetsa kuzviramba kana kuzvibvuma, ndobva ndangoti it's okay. Saka ndakatozongona kuti ndiri kushanda zvangu nevanhu ava, but pane makwikwi, nekuti paiti kana pakashayikwa mari, kana pakashayikwa chashayikwa yonzi uyu anonwa doro pamwe angona kutora zvinhu achitengeswa, pakashayikwa kana foni. Zvokuti pakushanda ipapo pakasvika patime yekuti ndakanzi handifanirwa kuwanikwa ndine sleeve momwe. Ndaifanirwa kupuwa makasets ari mukadhibhokisi ndobuda ndonotengesa. Zvisinei nekuti averengwa iwo kana kuda kuti recheck, ndaita recheck ndoenda ndonotengesa ndodzoka. Ndovapa mari yavo yakakwana kuti zvemari handi. Taigona kuita mistake yekuti mari inoshota apo napo napo, asi mari taigona kutochengeta mari yakawanda yatisingatori nekuti hatina kumbogara takatora mari tisina kupuwa naRichard tiri vaviri. Saka waizi ndo pakazoona kuti aiwa mashandiro enyamukita panapa anenge aimakwikwi zvinani iwewe. Inini ndizvitangire. Ndobva atonoti makasisa ndiri kupaya, kunyange vamwe vakamirira mari kuti uchadzoka nemari, ndichazongovaudza kuti mukomana haana kudzoka. Ini pandakatongopotawo mari yaindakabva ndatokwira pandaenda kuBotswana. Saka manje iwo vakomana zvavakamirira mari kudzoka kwayo havana zomboti iwe waita chitsotsi? Hapana akataura izvozvo. Hapana, because mukoma waizi ndo wakati kana kuri kuti haana kudzoka nemari, ngatimirire mari ichaitwa mangwana, because munhu anongomuka achinotengesa. Mari yatora haina kumbonyanya kuwanda yekuti angaita kana mwedzi achidya mari iyoyo. Kana iye azoita dambudziko anodzoka, toziva kuti anouya kunoona kuti mufana uyu. Ndakatozofona ndiri kuBotswana chiti mukoma ndaakuBotswana. Zvikanzi wakasvika ndikanadapo zvekuti ndiri kuFrancis Town.
saka mukoma kumbulani paitika dzese idzi nyaya idzi mukoma kumbulani aiti kudi mukoma kumbu aitenge ari kusaidi kuvanhu vandisingati vaitoti inini ndiri wrong. Okay, naye aitokupomera iye aitonge ari pamberi saka kureva kuti ndiye anenge aitosumudza nyaya dzacho kuti mukomana unomwa doro anomwa doro mukomana uyu anodhakwa asi zviya zvokuti iye aitoziva kuti inini kana ndikadhakwa aigona kutadza kuzviziva kuti ndakadhakwa nekuti handina munhu wandinotaudzana naye kana kuti kudii ndikangozinyarara ndakadhakwa ndogona kutongozvitisi saka aitoziva kuti ndikanyarara pamwe kuti ana munhu anogona kunge akadhakwa asi kuda zvekutaura nevanhu saka nekuti akataura tobva tazviziva akadhakwa saka ndabva ndatonyarara. asi imi hapana here makamboendawo makapfeka gemenzi makamboti dzvute nguva yandakatorwa nana mukoma kuti ndakubasa rekuvabata jehovha ndakatoregedza zvese izvozvo sezvinhu zvekuti handina kukura futi ndiri mazviri zvekuti ndakakura ndichingoenda kuchechi nevamwe pamwe chete ndakangozviitawo pataime yanga ndakatanga kuitawo zvangu zvamagitare ndiri ndega ndisiri kuvabatwa jehovha ndikatongosiyawo zvakanaka ndisina kumboita zvidoro kana chii ndiriko saka ndasiya. aiwa ende hakuna kuvabatwa jehovha wandingati anonwa doro zvokuti vangafungidzira kuti pana nhinga anoenda pastage akadhakwa kana kuti anodai nekuda ipapo ndinopupura zvinhu zvakarongeka zvakanaka. Right, mainzwa kapo nhau yacho iyoyo yekuti kudzimara vasiye nhau yekuti wakapomerwa kunzi wakadhakwa saka anenge aichokosha nyaya iyi kunzi wakadhakwa mukomana anodhakwa anenge iwoka mukoma kumbulani magaya nokuti vaiziva kamunin'ina wavo unhu hwake hameno kuti zvaifambawo sei munongoziva kwa vana vanyamunhu vanogara nabhampa teki nokudaro takabata izinorondoka yamukoma kumbulani magaya chibaba chevabati vajehovha totaiwa zororai murugare kwamakarara ikoko baba kumbulani magaya. Right, abisha ndakazovabvunzawo ndikati right imbotiudzaiwoka nezvewanano yake. Kumbulani tati garei inini ndandiri kuno kwarare ndokupa wana mudzimai wake wokwamusinami kumhondoro kwakare ikoko kudarika kwana mukoma waisi kusasimbichana anonzani naiguru vainzani ndichaziva zita ravo handicharangariri but ndiwo maigamu. Right, zvavarivo maigamu vanga tingati ndiwo mudzimai wake wekutanga pamusha zvinosvikamwa asi haasi firstborn gamu. Firstborn yake ndotokangamwa zita rake ariko futi kumusha ikoko. Firstborn ndeyani akaita nani? Akaita mene koko kwamashaya mombe ikoko ariko musikana mukuru ndokune mwana wake musikana mukuru ndobva aita futi umwe musikana mukuru anonzi Delphine nevamwe amai vekuchifu ivo vakasangana ukwekwe ndobva vaita pamiri papo ndobva atiza ukwekwe ndobva auya kuno ndobva vamuteera kuno kubva kutiza kuno kubva aenda kumarondera. Aiteerwa ndiani? Iye mukoma kumbu nemudzimai wake iye wacho ane mwana wekuchifu definite. Musikana aiteerwa ndiani apa aitiza? Mukoma kumbu ndo vaitiza musikana wavo ane pamiri kubva ukwekwe. Imimi muchinzwa nenhoroondo yavo aitizechi? Anga asingadi mudzimai kosunguda sei kwamupa mimba? Aipapa handina kuziva saka akati asvika kuno uyu mudzimai achiteera anambomira ndobva asikuisa futi bvaenda. Saka idzo dzakasiyana dzapa pamuviri uko ndobva dzauya muno muHarare. Ndobva auya kuno kuHarare. Dzobva dzakushanda kuno muHarare. Ndobva kushanda kuno kuHarare. Saka mukadzi akanzwa nani kuti kuno murume wako ari kuHarare? Handizivi kuti communication yacho yanga yakamira sei nguva iyoyo nekuti mazuva ekuva kune tsamba nechichi saka handizivi kuti vaiteerana sei vachibatana sei asi uyu akazoteera akasvika kuno zvokuti uyu akatoita fanika akafunga akaziva kuti uyu anogona kuteera nokuti pakanosvika mukadzi wake Sanhasi iye mangwana acho ndopa akanga achitochinja kushanda achinoshanda kumarondera achishanda kuInstamach ari birida ndobva atosiya futi maidefi pamba ndobva aenda kuno kumaJubek kureva kuti
kukwekwe mabhiro akaita angasina kuoneka haana kuoneka hapana anoziva amusiya kumajubheki kunani ndokwataigara ikoko mazuva aiti chiroja ikoko ndobva atomusiya haana kuoneka futi haana kuoneka ndobva aenda kumarondera ndakatozoti patova ne2 weeks topatanza kuti ari kushandira kumarondera ndokwakachinjirwa ava ndobva wazongodzokerwa kumba kwavo nepamiri pavo kusvika vatosununga mwana akatokura kuti nekuti ndo patiri kuti ava pane 2 vakuru matiti saka aiwa imimi mukadzi uyu akazobva sei pambangoona kuti haya munhu anditiza because inini hamuna kuziva kuti aenda kupi isati handina kuziva kuti aenda kupi but ndini ndakatozoti maiguru panapa togona kugara izveshu asi muri kuona kuti munhu wamakagarira panapa hapana ende inini ndinotoriwo mudiki asi dakwa kuri tiri kumusha maigona nyu kugara because tete takangogara pamba pevabereki vedu tese zvino panapa panorodya ini ndiri kutozvigarirawo pandiri kugara panapa kuti ndirame takagara nemu panapa ndisingazive kuti uyo wacho ari kuti kudii hazvigoni saka imi makava nechokwadi kuti munhu atorwa pasi angatotiza ende kumbulana anga asina nguva yekutaura nemunhu kazhinji kana mukatoita dare akanyarara atonyarara zvaari kufunga hapana anoziva kuti muchazoita sei mangwana ano hapana anongonyarara aitira kuti mangwana mukamubvunza anoti nezuro handida kudayira nyaya yamakataura iyi saka rakaritsotse anga asingadayiri zvinhu maigona kumutaudza mukadii anenge akakutarisa izvo zoti handine nezuro makataura mukasvika pakati ini ndakambozvidayirai handina kudayirai handizvisizi saka maonesana namaiguru vakabva vabva ndobva vadzoka vauya kukambuzuma kwakune mukoma wavo ndiye kwavakazondogara vachibva vazodzoserwa kumusha kwavo kuchifu kumasasa saimoeko ndobva vanopona mwana wavo ndokutogara ikoko ndokukura kuenda kuchikoro kusvika apedza form 4 ari ikoko mwana akura atokura mwana anonzi definite saka vakazomboona naye havana kuona mwana kusvikira ashaike kusvika atoshaya vakatozounza mwana maiguru mwana atizira ndobva mwana anobvisirwa mari yetsvakire kuno mari yetsvakire kuno yauya kuna maiguru mwana akabva atanga kurwara achidona saka inzi aiti akadona nhasi aigona muta kana musweri mese asina kumuka kuzomuka samangwana ndobva vafamba zvikanzi anoimidzosirai mwana kupi kudzinza kuna bobo wake makadya mari kai mari yakabvisirwa mwana uyu zvikanzi ai mari yatsvakire kuno chete zvikanzi mari iyoyo ndo yakamirira bobo mwana uyu apa saka bendisai mwana kuvabereki vake ndobva wanditsvaga ndopatachiti paipa information yakanori inenge ichirasika nekuda kwekutaura vakabva vanotanga kutsvaga vamagaya vachitsvaga kuvabata jehovha ndobva vatonzi munotsvaga vana magaya vabata jehovha ndana magaya vari kuende mubvunze munze kuti murume wenyu ari kupi kana ari mupenyu muone kuti moita sei kuti mwana uyu adi ararame zvakanaka nekuti aita akadona hazvaitombonetsa kuti azotamuka ndobva vanditsvaga ndobva vandiwana ndobva ndazovawana paipai vakatobata mari yacho $20 yanzi ndotsvakarai kuno ndavaine mari iyi mwana akudai nekudai ndizvo zvimaguru right ina ndikwanisa kutora mari iyi nekuti handida kuchengeta mwana mukomana anana sendera vakabvisa futi pamwana saka ini ndinokutenderai kuti mari muri mudye torai mari zvikanzi ayo mwana wangu anga afa nenyaya yemari $20 ndakarera mwana wekubva ari mudiki kusvika akura nhasi kana kuri kuti ekombundi anondimukira pamwana uyu kuti anga amukira mwana nenyaya $20 ndakarera mwana kubva ari mudiki ndikandosaka ndiri kudzosa futi kwamuri kuti maiguru torai mari iyi muishandisa haina kana chitema chainotinacho kuuya kwamaita kusvika pandiri matopedza vakabva vairamba ndakatozobudisa dhora rangu maumwe nicho kuti mari yetransport because hamungabvi pana musina mari yebhasi chikanzi hamuna kuchinja here mari yekuti mundipe kuti mari yetransport no iyi mari ndaisa muhomwe iyi yangu iyi ndakuchikupai muwane mari yekufambisa nemwana ndobva wabva nanhasi gara zvakanaka hana pari kurwadza kana kuti saka imimi mwana uyu ari kupi ari kunotoni izvozvo akazororwa ikoko kwaanga ari ndo kwandakamusiya ari panguva iyoyo asi akazobva asi kumurume ake okay wanana yakazongoparara amai vacho vari kupi mai vacho vari kunonzi chi kumutamba uko takurohwa ku16 ku16 ndokwavari ikoko vakarorwa nemumwe murume ikoko munombotaura navo
ndakatomboendako ndikavaona ndokwandakasangana na ndakatopafondera ndikanomuona musikana ikoko. Tichizobva tese ikoko tichiuya kumba nemusikana achizobva achinditi baba ndakunotoni. Nepakazosvika gogo iyanga atu kunotoni mai vedu isusu last year patwane enzane shamwari ainzi Albon Chinjekure ndoyanga iri shamwari yavo kumira kwamufure ikoko kwamashiya mombe. Saka pavaenda kumba kwaona Albon ndokwavakanodanana nehanzvadzi yaAlbon iyo ndobva vamupa pamiri ndobva vakabva vangoporeka ushamwari naAlbon nekutobva ikoko ndobva kwatosara mubva kwaitwa mwana. Saka mwana yakangokura wari ikoko hamene kuti akanzi chini kudi akatozotanga kutotsvaga futi baba wacho watoshayika izvozvo kuti ndakanzonzi baba kudai nekudai nekudai achitaura neni ndobva ndazomupindura meseji ndikuti iwe mai vako ndove kwachinjekurere zikanzi asi munovaziva ndikati ndovaziva asi taane nguva taonana bwezi ndakabonawo ndiri mudiki tichingoitawo zvekumachechi zvendiri mudiko futi ndobva zvatatongoparadzana zvakadaro. Saka variko maiguru nemwana iye ariko ndobva tabva kuti hapana gamu nafani ndove kwamusinami ndokunogara kwenguva ndobva asiya futi maigamu kumusha ndobva tota nchadi mukadzi ndobva auya kunotona. Saka maigamu ava kumusha kwavo ndekupi? Kumusha kwavo vanga vari vekwamusinami kumondore ikoko asi vabereki vanga vaviri gamu nafani vanga vaneimba kukadoma vabereki vacho. Saka nguva yavaka maiguru vakanorwara ndobva ndatobva kunobva ndanotora maiguru bva ndanovarapisa kuchekutu ndobva ndadzokera navo kumusha ndobva vatosimba ndobva vazondinyorera tsamba vachiti tibamunini uyai ndobva ndadzokera kumusha zvikanzi ano panapa hatisugara zvakanaka ba mukoma wanyu ari kuti ndibve pano pamba ndobva ndamubvunza pai zvikanzi ano pane zviri kuitika inini mukadzi anchada kudai nekudai nekudai ndikati no chisiya mukadzi agari panapa nechi nevana sinzi ari kugara pamwe chete nani naamai zvikanzi handidi. Indakazobva kumusha ndikavasiya variko ndikazonzwanza akasara akatakura mukadzi akanomusiya kwavabereki vake. Iye akabva anzitora vana vakwa udzokere navo asi haana kutora vana ipapa akavasiya vakasara kuna mai vavo. Pakashaya mai vavo ndopakazonzi chitakura vana vako because havana munhu anodi anosara achichengeta. Wamaigama wakazoshaya? Maigama wakabva washayika. Saka mimi muchidzika naye mukoma akati dambudziko nderei rakaita kuti asiyana namaigama? Haana chaaitaura. Anga asingatauri ngekuti akatoti hachadi chete zvatovharana zvatopera zvakadaro. Magamu vechipiri vavo vakabva asiyana nawo futi regai tinzwe futi umwe ndozvaakaita ipapo achisiya maigamu achinotora maikete kunotoni vakagara ndakatozosvika ine maikete vane pamiri vachinozvara mukomana anonzi Kethi ndiye ariko kumusha izvo ari pamusha. Akangozvarwa ari 1 achingonokura zvongoti angotiwo zvikanzi ini mukadzi anchadi ndobva tosiya ndobva akanotora maifadzi. Kuri kuti Kethi wakabva vasiyiwa pamusha? Kethi vakanga vasiya kunotoni ikoko nemwana wavo. Vangosiyiwa kunotoni ikoko? Nemwana wavo. Iye achibva apa? Ndobva tobva. Mukamubvunza kuti chii? Nachakataura akatoita zinenge 3 months achiti kana renda anichabhadhari ndikatobvisa mari yangu ichibhadhara rendi kunotoni. Makatozombobhadhara maiguru mimi? Kanzi inini kana iwe uchibhadhara rendi bhadharira naye rendi kwekuina nenazvo kana chikafu haangasati aramwa manje mukadzi ngomabhisha ndo anga akupinda bhizi kubhadhara maiguru rendi pakaipa right. Asiyana ikoko akazoita sei? Vakati achibva kuna mai Kethi achienda kuna mai Tanatswa nokuti mai Tanatswa vakangonoti garei mbichana ukambozuma vachinozvara Tanatswa asati ane 2 weeks ndobva vanzi ibvai panapa ndichakudai ndobva vatosiyiwa pamba ndobva atobuda ndobva aenda because aikona kuti akangoti ndakutoenda ndaibuda ubva tongoenda nehembe dzaakapfeka idzodzo adzoke utonotanga upenyu kwaende kuita mwari kwaanenge ariko kana dani kudzoka itora hembe dzake 1 akauya akachinja 1 nhasi kudai imwe kuti ndisire mpepa ndinoda kuzochinja mangwana achitotora hembe dzake mbichana achibudisa saka maiguru mai Tanatswa vakatongonzano imimi bvai panapa bvai ndobva tongobva vadzokera kumadhomo vanozvarawo mwana wavo ndobva varera mwana wavo kutokura enda kuchikoro ndakatozongomubatsirawo mwana akuda kutonyora form 4
vatodzoka futi nemwana achiti mwana ndakunetseka nemwana kuti aite form 4 chichichichi pandadzonga wabatsirawo pandakakwanisa kuti mwana anyore tobva atonyora form 4. Right. Ndofunga tiri kunyatsokudzidza, tiri kunyatsokunzwa mafambiro avaiita apa kuda kuedza kuda kuburitsa kuti kazhinji kacho zvatinoimba handiwo upenyu hwedu humwe hwatinorarama pane dzimweni dzenguva. Uri kuona kuti apa zvinenge zviri opposite. Aimba nziyo dzaidonedza vanhu nemadhimoni, dzaisumudza mweya, but tasaone kuti mashungurudziro aiita vana vevamwe vanhu, nokuti kungopa mwana mudzimai mwana obva wamusiya, obva wamuti sara, kumushungurudza ikoko. Uyezve unenge uchishungurudza zvekare kwaanenge akaberekwa ikoko, kuti zvichiko yangatosiya mwana wedu yeye, zvinoshungurudza izvozvo. Asi munhu aimba nziyo dzaikomborera, dzaitendeutsa vanhu vazhinji. Zvidzidzo zvazviri kuita izvozvo. Right. Vakazodii maifadzi ipapo mushure mekungoti mai nhingi vachingoenda, mai Tanatso vachingoenda, Tanatso anga ne 2 weeks or so. Ndotime yakanzi ndagara namaifadzi ndaane mudzimai vandiri kuda kuroora, ndobva atonorora. Maifadzi vanga vari kuba ndi kumondoro futi kwachipasho. Maifadzi akatonoroora, ava akatonoroora zveshuwa-shuwa. Akaenda naMasawi vakanorora naTimoti, vari 3. Ina ana mbondiudza, akatozondiudza atobva kunoroora, atobvisa mari yake, atonzi mukwasha ikoko. asi timu rekumashororera hapana IPC? Hapana. Saka ndokuzoshaya kwakatoita tina maiguru maifadzi. Kuna maifadzi kwakaita vana vangani? Kune 2. Ani nani? Fadzi naKudzi. Vakomana vese? Vasikana. Vese vasikana. Iko zvinhu zvakura? Vakura mwacho mukuru. Musi wandanorinwa chitupa changu ichi ndakatosangana aitora futi chitupa ikoko. Ndi ndakatomuziya asina kutondiziya ari mumutsetse kuti iwe 2025. Chitora chitupa, vatora chitupa chake. Ndima kamuziya? Chitiwe. Sikanzi ndimani kati aiwe ndipe chitupa chako chakanzi chiya chindite chitupa changu ichi. Ndikati ona changu ichi. Tiri pamuziya dai achinitarisa kumeso aitoshamisika. Sikanzi fonderai mama. Vandatofondera mama ndikati ndine mwana kuno kuti tiri mukuda kutora zvitupa panapa. Sikanzi ndiri kusvika pamai manje maikuru achizoya chingona achifara kudai nekudai. Totoparadzana ndichibva ndauya. Manzo apo ka maiguru maifadzi ndemudzimai akaenda kunobvisirwa mari, uyezve ndiye akazogarwa naye. Vamwe vese vanga vachingosiyiwa, vamwe vese ava havana kana kumboenda kunobvisirwa mari, kuratidza kuti Mwari wanga asina kuisa chidhindo chakazononzi D pana maifadzi. Zvisina yazvo maifadzi ndakasangana nawo, ndobva ndaita hurukuro nawo. Ndafara kusangana nemi muri yeZimbabwe. Zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Ellen Chimutabwi. Ndiri mwana wekumondoro kwaMubaira kwaChipashu. Ndopandakadzidza primary yangu paChipashu, dzidza secondary yangu form 1 paRio. Kazoenda kuKadoma ndokwandakanoita form 2, form 3, form 4 paRimuka 2 secondary school. Indakurira kumusha kwaChipashu ikoko ndokwandakakurira. Paprimary yandakadzidza iyoyo kubva ndichiberekwa. Ndaberekerwa paMubaira, musha mumwe chete imomo. paMubaira ndo growth point yekwedu. Ndikakurira musha imomo ndichidzidza primary iyoyo. Kumbulani Magaya ndakasangana naye pane imwe nguva kuchechi kwataienda inzi United Apostle, but munhu wekuti ndaimuziva ndatereka ruzivo naye kadiki so, nekuti sometimes aimbosangana nanzvadzi dzangu kuchechi kuUnited ikoko, zvekuimba zvisati zvambotanga titongori vadiki. So munhu wekuti ndo maziviro andakamuita. Zvekuzosivana kupinda muwanano takatozodhumana patoitawo imwe nguva after ndatopedza form 4 tatogara dhumana kuchechi. Kwangotaura pa makadii dziri sei hanzvadzi dzenyu chichi. From there nyaya dzacho dzakabva dzapinda kuti vatawirirani. Mese mamuri wanaye kuchechi kapa? Ndizvozvo. Akatanga umwe ndiana? Ndiyo.
aya saka imi makatora nguva yakadii kuti muresponde maizivanaka munhu wandaisiva saka hapana munhu aida kufunga nguva yakatoapo kufunga kwaitovepo munofunga aiwa chaitika ndicho ndaiti kwakuda kutora advantage nehanzvadzi dzangu dzaanotamba nadzo munhu anondiziva kuti inini ndaida kutomutora kuti pandakatomuhoresa patakasanga ndakati kuti hanzvadzi zviri sei plus kuaprocha kwacho kwaakaita kwakuri so simple because kumbulana akati munhu ayanyarara anyarara zvokuti ndakatovhunduka kuti mapsina kuzvitarisira ndasinombozvitarisira handasina nambozvitarisira ndikanetseka kuti patanditamba nehanzvadzi dzangu kamunhu but kainterest kakazongotangawo sevanhu vanenge vaonana aiwa zvinofadza chose so makazotanga kugara mese papi zvaita sei alright kubva tawirirana kuzofamba kwenguva ndobva aito zvinoitwa nemunhu akarongeka chechi mapinda chechi imwe cheteyo ende makangoramba muchingo zvaita ndezvekuti chechi taipinda imwe chete but kuonana kwedu nzvimbo dzekugara nekuti tatisachave kumusha zvaa zviri zvekuti pane imwewo nguva patinosangana kuchechi saka apa nenyaya yekuti sevanhu vanga vakuwirirana tapapa nechi communication ndobvira kuti sangano zve zvekuti ngatiti musi weSunday kuchechi maienda kunopindira panzvimbo imwe chete ikaunti ava sevanhu vanga vari vaigara kune imwe nzvimbo vaipindawo kune imwewo branch vaitopindawo kwavo isichipindawo kwedu asi iri chechi imwe chete iri chechi imwe chete aiwa zvinofadza chose saka sakabva zvasimbisa kaukama izvo wakabva wasimba aiwa zvinofadza chose right makaramba muri ikoko here kumondoro ikoko alright isusu takazoti sevanhu vakati patakazosangana tata kugara muno muHarare kupi ini ndaigara kuadzana iye achigarawo Kambuzuma saka kuonana kwedu kwakwe padhuze nepadhuze nimaigara nano kuadzana ndaigara nebrother yangu imwe anga ari mukuru kwandiriwo ndiyo andaingozviye zvokungu tiri kugarawo ndichiona kuti ndiri kuita sei saka mukuzofamba kwenguva imomo nekuzorongeka kwaaita daidai munhu atoenda atonorora bva tasotanga kugara kuKambuzuma patanga kugara sobva patagara kukwadzana saka nguva yedu zhinji sitagara muno muHarare munhu uyu aiimba kuchechi ende aifarira kuimba nziyo dzakapora kana ndichiti dzakapora ndikureva kuti pane nziyo dzekuti dzikaimbwa vanhu vanotamba pasina nzvimbo dzekuti dzikaimbwa vanhu vanodzamirwa munodziti chii idzodzi ndo here dzenyasha ndo here dzengoni here handizivi dzenyasha ndo dzavaifarira kuimba kushaura saka kunyange ari kuchechi zvisinei nekuti kuzoimba kwakatangwa munhu wekuti aitongoda kuimba dzimbo dzenyasha ndo mararamiro avo zvekutoti muri kureva here mi kuti chero papa chiimba nziyo ine fast beat vanhu vachitamba iye akatongoshaura chete inziyo yakatonhora yakaporerera asi zvavaiita manje vanga vasiri munhu aingoimba pese pese zvokungokaruka vashaura zvezvi tiri kuunited kwaita zvekuendwa kumapungwe ikako saka waiti kukanzi kune pungwe kwakati vanhu vonorara vachinamata saka ivo vaigona kutoita sekunge munhu asipo pozoti nguva dziya dzekumadying hours dziya dzekunge vanhu vakurara paipai ini ndo chinhu chandakatozodiscover kuti aika uraiti dzimbo dzenyasha dzogona kutomutsa vanhu vakarara ndaifunga kuti vanhu vamuke panotanga patomboimbwa dzekuti vanhu vatambe ipapo pange vanhu vaakuneta vaipai ndo pavaisumuka vototanga kuimba vakaimba ndinobva kwamuri ndinoenda kudenga ota time yavari kuimba dzimbo idzodzo vamwe vanhu vakatoti katakata vanhu vasara neakotsira uye anobva amuka saka kanguva yavanoimba dzedzeka
vaimba mbichana Mbichana. kusvika vanhu vacho vanhu vese vadaira vakudaira vanenge vachimuka vachijoina in between the song vachitaka kuparidza vaimba vakaimba taka kuparidza in between the song kusvika vanhu vese vanomuka. So saka zvinhu zvo zvekuti zvakagara zvirimo zvekungoimba ende dzimbo dzavo ndidzodzo dzasingachinji nyange vakanzi vari kuimba papi aingoda dzimbo dzenyasha. Zvakaitika muchizvoona zvakatanga sei kuti haiko zvinezvi vakomana vakutanga kugurupana kuti vachitanga kuita chikwata mafambiro azvakaita imimi maonere enyu? Alright, sevanhu vagara vaingotambawo pamwe chete zvezvekuti mukufamba mukunamata umu vachisangana handiti. Saka pane history accident yakaitika yechechi yainzi Vimbiso. Saka pakaitika accident vakomana ava mukutamba kwavaiita muri zhinji dzakapararapa. Vabereki vakasiya vana, history yacho ndo zvainotaura, vasiya vana vamwe vanherera. Ndopa vakafunga kuti isusu kuti kabatana seku ukama hwedu ushamwari hwedu totanga kuimba hatingawane here chinobatika chekuti mhuri dzasara vana vasara vari nherera vanowana chekubatsirika. Isusu hatisi vabati tiri madzimai noruondo ndo zvatainzwa handitya. Saka ndo matangira avakaita zvekuimba zviri mavari asi apa ndokuzoonesana kuti iwe waisi unogona kuimba kaiwe, iwe Timoti unogona kuimba kaiwe, taingonoimba kaiwe, katiitei chinhu ichi Mamrod nebhesi kaiwe, tikabatana hatingaitiri chinhu. Ndo matangira avakaita, havana kungotanga kuti taangoda kuimba angotanga kuimba vasina chinhu, pakati tinoshandisa maoko edu nemuromo. Ndo matangira avakaita.